Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy, iyo yatinoita pamhepo. Ndinoimba muri kuramba muchikomborerwa neshoko raMwari, iro riri kuramba richiwedzerwa mamuri. Ndinoti rambai muchiteerera shoko raMwari mukure. Haleluya. Tasvika nguva yekuti tinyengetere. Tisati tanyengetera, ndine ndima yandoda kuti ndiwerenge iri kubva kuna Muparidzi 12, ndima yekutanga neyechipiri. Inoti iyo: rangariraiwo musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika namakore asati avepo, zuva nechiedza nomwedzi nenyeredzi zvisati zvasvibiswa, makore achidzoka kana mvura yapfuura. Haleluya. Ndima iyi iri kutaura pamusoro pemajaya nevanasikana. Toda kuti tinyengetere kune majaya nevanasikana vari muchechi yedu kuti vava vanochengetedzwa nekutungamirirwa naMweya Mutsvene. Varegere kuva vari vanhu vanorasika munzira dzavanofamba, mungava muupenyu hwavo mano zvese zvavanoita. Ngatinyengeterei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha, tinokutendai nenyasha dzenyu dzinoramba dzichiwedzerwa mukati mevana venyu. Tinokutendai samasimba nokuchengetedzwa nekururamiswa kunoitwa wana wenyu. Tinotenda samasimba nekuti vanakomana nevanasikana vari muchechi yedu vari kuchengetedzwa naMweya Mutsvene. Upenyu hwavo huri mumaoko enyu Mwari. Vari kutungamirirwa mukuita zvakanaka, mungava mumafungiro, mungava mumaito emabasa avo anoita. Tinonamata kuti Mwari vari kuchengetedzwa. Ukuru hwenyu huri kuonekwa mavari. Vanhu vaya vanoparidza shoko raMwari, vanhu vaya vanoparidza shoko raMwari kuburikidza neupenyu hwavanorarama. Upenyu hwavo hunotaura shoko raMwari. Havasi kuzorasika, havasi kufamba munzira dzakaipa, nzira dzaSatani. Tinokutendai Jehovha nekuti vari kuchengetedzwa. Ukuru hwenyu huri kuonekwa mavari. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Toda kunyengetera zvakare. Ava tiri kunyengetera nedzimwe ndimi, asi tiri kunyengeterera majaya nemhandara ari muna Kristu muchechi yedu. Ngatinyengeterei. Oh, seli grata cora mora te de kizeli grata copa caria te de kizeli mato gare. Lozo coria te de tremiceta gira te de cosa elettrica bado releasari. Galei zute kira troga te de cosa li grata contemoro da gastis. Lozo coria te de tremite de kente litriga ate gibo grace caten conso elettrica bade releastis. Lozo crows geli sete garia te de cosa li grata cote gamori. Mwari Baba, tinokutenda ine wana wenyu. Maleizo tere koski likatoria te de casa litriga bada release gardi. Kalei zute gimoria te de cosa le grad. Vari kufamba muutano, vari kufamba muuchenjeri, vari kufamba muutsvene nemuzita raIshe Jesu Kristu. Samasimba tinokutenda ine kuchengetedzwa kwana wenyu. Amen. Iko zvino tichateerera kuverengwa kweRhapsody. Tichaimbirwa, tabva mukuimbirwa tozonzwa shoko raMwari kubva kuna mufundisi. Mowane svondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti wava neupenyu hutsva, hwakatanga pakamuka Jesu kuvakafa. 2 Vakorinde 5 ndima 17 inoti, saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Chisikwa chitsva hachina kutangira pamuchinjikwa, chakatanga pakumuka kwaJesu Kristu kuvakafa. Isu tiri zvisikwa zvitsva, tiri vana vekumuka kwaJesu kuvakafa. Jesu akafa, isu takafa pamwe chete navo. Vakavigwa, nesu takavigwa pamwe chete navo. Jesu akazomuka, nesuwo takamuka pamwe chete navo. Takamuka tava vanhu veimwe mhando,
takamuka tava vanhu verudzi rutsva, takanga tava zvipuka zvitsva. VaRoma 6:4 inoti, naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Iwe wava neupenyu hutsva. Upenyu uhu hwakatangira pakamuka Jesu Kristu kuvakafa. Upenyu hwekare hwakabviswa, hwakatsiviwa neupenyu hutsva uhu. Upenyu hutsva uhu ndehwevaMwari. Wava munhu mutsva, wava chipuka chitsva. Hauchina zvinhu zvekare mauri, hauchina nhoroondo yeupenyu hwekare. Izvi ndizvo zvatinoona muna 2 Vakorinde 5:17. Ndima iyi inoti, saka kana munhu ari muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Saka usazviona semunhu wekare, usaramba uchifunga pamusoro peupenyu hwako hwekare. Upenyu uhu hauchipo, hwakaroverwa pamuchinjikwa. Tava vanhu vatsva, tasiyana nezvataiva tisati tazvarwa patsva. Matiri hamuchina chinhu chekare. Apostora Pauro anotiratidza izvi. Tinoverenga mashoko ake muna vaRoma 7:6. Anoti, asi zvino takasunungurwa pamurayiro, takafa kuna izvozvo zvatakanga takasungwa nazvo. Naizvozvo tinobatira Mwari nomweya mutsva, tisingabatiri nezvakanyorwa zvekare. Akataura zvakare muna vaKorose 3:10 achiti, fuka munhu mutsva, unovandudzwa pakuziva, afanane nowakamusika. Chisikwa chitsva ndicho chakakosha kuna Mwari. Chavanokoshesa kuzvarwa patsva. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaGaratia 6:15. Wava munhu werudzi rwaMwari, wava kuverengerwa kuzvisikwa zvakafanana naMwari, wakagoverwa umwari. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna 2 Petro 1:4. Wava mupenyu, wava muna Kristu. Kumuka kwaJesu Kristu kuvakafa ndiko kwakaita kuti izvi zvigoneke. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Mwari ngavaropafadzwe. Ndine upenyu hwaKristu. Upenyu uhu huri mumweya mangu. Haugoni kuparadzwa. Ndiri munhu werudzi rwevaMwari. Ndinotonga muupenyu huno. Ndinotonga nekuda kwenyasha. Nyasha idzi dzinoshanda nekururama. Ndinorarama semunhu anoziva kuti ava neupenyu hutsva. Upenyu uhu ndehwekururama. Ndakahuwana muna Kristu. Saka ndakakunda ndikapedza. Ndinotonga Satani. Ndinotonga nyika ino. Haleluya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, Isaiah 43:18-19, Jakobho 1:18, Ruka 20:35. Kune vaya vari pachirongwa chokuverenga Bhaibheri mugore rimwe chete, zvikamu zvanhasi ndezvinoti, Mabasa 27:27-44 namapisarema 23-mapisarema 25. Nevaya vari pachirongwa chokuverenga Bhaibheri mumakore maviri, zvikamu zvanhasi ndezvinoti, vaEfeso 1:1-14 naIsaiah 42. Karneni usina kwekuyenda, karneni zese zayenda, karneni pasino itakugezorema, karneni zese zayenda. Handikusiye uliweka
chema usiku, ndinewe, ndinewe. Ndakakusarudza, ndakakudana, ndinewe, ndinewe. Ndinokuona uchichema usiku, ndinewe, ndinewe. Ndakakusarudza, ndakakudana, ndinewe, ndinewe. Garaneni, andikudziya uri wega. Oh, oh, garaneni, andikudziya uri wega. Garaneni, andikudziya uri wega. Haleluya. Tinosangana zvekare, ndoda kuchingamidzai kumunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichiziva kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndinoziva kuti shoko raMwari riri kukura, riri kuwedzera mukati moupenyu hwenyu. Bhaibheri rinotaura pamusoro peshoko raMwari rakakura nokuwedzera munzvimbo mudunhu reEfeso. Rinotaura kuti kwanzi rakakura, rakawedzera munzvimbo iyoyo, rikakurira zvinhu zvese zvakanga zvirimo. Ndo zvinoita shoko raMwari parinenge richiwanda mauri. Vakorose 3 ndima 16 noti kwanzi regai shoko raKristu riwande mamuri, ngarigare mamuri riwande. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Sei richifanira kuwanda kudaro? Ndokuti rikurire zvinhu. Unoona zvinhu zvinenge zvida kukanganisa upenyu hwako, zvida kukanganisa utano hwako, mari dzako, zvinenge zvakawanda zvichiuya. Saka zvikawana pasina chiripo zvinouya zvakawanda. Asi shoko raMwari rikatanga kuwanda richifuta riri mauri, richiwedzera riri mauri, rinenge richizvidzingira kure. Nokuti shoko raMwari chiedza, rinenge rakudzingira marwadzo kure. Saka shoko raMwari ngariwande mauri. Ndokuti matambudziko afusuke, atize, abvire kure. Rinenge richiyadzingira kure. Shoko raMwari usatomboritora sechinhu chisina kukosha. Chinhu chaunofanira kukoshesa, chinhu chaunofanira kututira mauri, unofanira kutochidya zvechinzara chaizvo. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris vanotidzidzisa zvinhu zvese izvo zvatinotaura kwamuri, zvatinokudzidzisai, uye vanotidzidzisa, vanotibatsira kunzwisisa shoko raMwari kuburikidza namarapsodi. Ndovimba munoverenga marapsodi enyu, vamwe vanoawana panhare, vamwe vanoawana akanyorwa ari mabhuku, vamwe anoanzwa achiverengwa pamaredhiyo. Musadarikwa nawo. Itoona kuti waateerera, kana uchiteerera paredhiyo, riteerere zuva rimwe nerimwe. Shoko raMwari riwande mukati moupenyu hwako. Haleluya. Mwedzi wedu uri kufamba, chikunguru uri kufamba. Takapedza masvondo 2 apfuura tichitaura pamusoro pemupiro wenhendo, tichiti kutikurudzirai kuti zvakakosha kuti utende Mwari. Tenda Mwari pamusoro pemwedzi mitanhatu yatatopfuura iyoyi. Asi tapfuura mwedzi mitanhatu kudaro, taakutarira kune imwe mwedzi mitanhatu yasara mugore rino. Ndoda kuti titaure pamusoro pekurongera nokugadzirira nguva iyoyi yasara. Sei tichitaura kudai? Munoona, munhu haafani ngorarama. Iwe uri muKristu, haufani ngorarama. Unofana kunge wakarongeka, unofana kunge une zvirongwa.
ndo zvinhu zvatinokurudzirwa neshoko raMwari. Mwari vanotarisira kuti unofanira kunge une zvirongwa. Zvirongwa zvaungaita muupenyu zvinotaridza kuti chii chaunovavarira kuita. Zvinotaridza kuti uri munhu anoda kuita zvinhu, uri munhu anoda kuvaka chimwe chinhu. Hatisiri pano panyika kungogara tichingodya tichivata tichimuka, tichidya tichivata tichimuka. Aiwa, tiri pano panyika kuti tiumbe zvimwe zvinhu. Tine basa ratakafambira pano panyika. Mumwe nomumwe wedu ane basa raakafambira pano panyika. Une zvinhu zvaunofanira kusiya waita. Haufaniri kuva munhu anoti kana aenda afa zvarova zvoperera ipapo. Aiwa, unofanira kuva munhu anosiya guhu pano panyika. Unofanira kuva munhu anosiya zvinhu zvinoonekwa kuti wakapfuura napano, wakaita zvakati, wakabatsira nyika nenzira iyi. Haleluya. Izvi hazvingasareva kuti unenge uchingoshandira vanhu nguva yose, asi kuti chose chaunoita chinofanira kubatsira muumambo hwaMwari. Ndosaka uchifanira kuva wakarongeka. Chose chaunoita chinofanira kuita kuunza vanhu kuna Mwari. Chose chaunoita chinofanira kufambisa vhangeri, chinofanira kubatsira kufambisa vhangeri. Kuda unoshanda kubasa, kuda una mabhizinesi iwaya haafaniri kuva mabhizinesi aunongoita. Kana basa iroro harifaniri kuva basa raunongoshanda uchitambira mari, uchiona mari, uchingoidya, uchingoenda wakadaro. Aiwa, chii chiri kubuda pazviri? Mari iyo yawanda, kudai ungati ishoma, kudai ungati yakawanda, yaita chii? Ngaitengewo Rhapsody richaverengwa nomumwe munhu. Ugononzwa wakudenga rimwe zuva kuti Rhapsody riya rawakatenga $1 rakaponesa vanhu 10. Zvinoitika izvozvo. Saka unofanira kuzvingwarira, unofanira kuzviita. Saka tine mwedzi 6 yatisara nayo. Regai ndikuverengerei muna Mapisarema 31 ndima 5. Kwanzi isa nzira yako kuna Jehovha, vimba naye iye uchazviita. Haleluya. Kwai isa nzira dzako, vape zvirongwa zvako, zvii zvaunoda kuita. Kureva kuti unofanira kunge une zvirongwa. Ndosaka tati iva nezvirongwa, nokuti kana usina zvirongwa hauna chokupa Mwari. Haleluya. Asi kana wava nezvirongwa, wava nechokupa Mwari. Kureva kuti wava nechokunyengeterera. Kuna vamwe vanhu vanoshaya kuti vanomuka oshaya kuti ndonyengeterera chii chaizvo. Inyaya yekuti haana chirongwa, haana zvinangwa, haana zvinhu zvaanovavarira kuita, haana zvaanovavarira kuona. Kuda ungava munhu anovavarira kuti ndoda kuti vanhu vaponeswe, ndoda kuti mhuri yangu iponeswe. Chinangwa chaunogona kunge unacho ichocho, zvinhu zvaunogona kunge uchivavarira. Kureva kuti zvichakutuma kuti unamate mangwanani ega ega, zvichakutuma kuti unamate nguva imwe neimwe, uchinamata kuti ndoda kuti vanhu vaya Mwari vandoda kuti vaponeswe, dai vaponeswa. Vanhu vaya vandoda kuti vaponeswe, dai vaponeswa. Haleluya. Saka kunge uine zvinangwa, kunge zvinhu zvawakaronga, kunokubetsera kuti ugowana chaunopira kuna Mwari, chaunotarisira kuti Mwari vachandiitira. Upenyu husina zvinhu zvahunotarisira hahunakidzi, hahufadzi. Munhu asina zvinangwa anokasira achembera. Handisi makambotarira here kuti kazhinji mukaona munhu kuna vaya vanoenda vanoshanda, unoshanda kuda kwamakore akawanda, musi waanozonzi basa riya rapera, kuda nokuda kuti wakufanira kuenda pamuzhandigere, makore awanda, onzi chinda unozorora. Vanhu vakawanda vanoita saizvozvo, akasanowana chimwe chinhu chokuita, akangoenda akanogara pamushana, munomuona atotanga kusakara nenguva isina, nenguva shoma shoma. Nemhakei upenyu hwake hauchisina chinangwa, upenyu hwake hapachina chinhu chaakumukira mangwanani achitsvaka kuti deno ndaita. Hapana zvinhu zvaakushandisa pfungwa dzake kuita. Iwe usava munhu akadaro, iva munhu ane zvinangwa. Kwai kana wava nezvinangwa kudaro, waakuzogona kuzvipa kuna Mwari. Kana wazvipa kuna Mwari kudaro, Mwari vanozoita kuti zvinhu zviya zviitike. Kana zvinhu zviya zvikaitika, mufaro wako unozozadziswa. Bhaibheri rinotaura kuti kwanzi kumbirai mugopiwa, kuti mufaro wenyu ugozadziswa. Unova nomufaro kana ukaona zvinhu zvawanga wakaronga kuita zvichiitika. Wakarongei mumwedzi yasara iyi? Chii chaunotarisira kuti chiite?
chiitike. Musvondo rinouya tichataura pamusoro pekuti zvii zvaunofana kuronga sei. Tichatarira zvimwe zvezvinhu zvamunofana kuronga. Asi nhasi ndokuti unzwisise kuti unofanira kuronga, unofanira kuva nezvirongwa, unofanira kuva nezvinangwa. Haleluya. Zvinofana kunge zviripo. Ukaverenga muna Mako 11:24 kwanzi chinhu chipi nechipi chamunoshuvira, kureva kuti unofanira kunge une zvishuvo. Chishuvo chako ndechei mwedzi yasara? Chii chaunoda kuona? Haleluya. Uchitarira mhuri yako, chii chaunoda kuona? Uchitarira vabereki vako, vana vako, chii chaunoda kuona? Uchitarira mabasa ako, chii chaunoda kuona? Haleluya. Chii chaunoda kuti chiitike? Chii chaunoda kuitirwa naMwari? Jesu pavaisangana navanhu vaivakumbira kuti vavaporese, ndomumwe mubvunzo wavaita. Rimwe zuva vakasangana nebofu raidanidzira Jesu vachipfuura, vakaunganirwa navanhu vakawanda. Bofu raichema riri padivi penzira richichema, zvikanzi, Jesu mwana wokomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Jesu akauya zvikanzi, unoda kuti ndikuitire chii? Jesu vaizviona kuti munhu uyu ibofu, asi havana kungoda kungofungira kuti anoda kusvinudzwa meso. Vakamubvunza, chii chaunoda kuti ndikuitire? Vakamusiya kuti iye oga ataure nomuromo wake kuti ndinoda kuti ndione. Paakataura kuti ndinoda kuti ndione, ndo paakavhurwa meso ake. Haleluya. Ndo zvimwe chete nokurarama kwatinoita, ndo zvimwe chete newevo. Chii chauri kuda? Zvii zvawakaronga? Ronga chimwe chinhu, ita chimwe chinhu, vavarira chimwe chinhu. Kana wavavarira chimwe chinhu saizvozvo, paunozoona zvirongwa zvako zvichibuda, munoona, ndo panobuda mufaro wako, uye zvinokuwedzera rutendo. Ukavavarira ichi, Mwari vakachiita, zvinokupa shungu nobva kuti saka zvinoshanda nhai. Saka rutendo rwako runenge ruchitenga kukura, ruchikura. Mangwana woti ndoda kuita icho, wopinza Mwari machiri, woona Mwari vaya vakubatsira, chaitika. Haleluya. Kuda unoda kudzidza, ndoda kuenda kuchikoro, woenda kuchikoro. Wopinza Mwari mudzidzo yako, Mwari ndibetserei pazvidzidzo izvi. Woona ruoko rwaMwari, zvinoshanda. Rutendo rwako ruri kufamba, rutendo rwako ruri kusimudzirwa. Nyangwe rimwe zuva ukazonzi chirwere chauya muviri mako, haunetseki, haupapariki, hauchemi, haushayiwi zano. Unoziva kuti Mwari uya wandakambopinda naye kuchikoro, wandakambopinda naye mumabasa angu, unogona kundiporesa, kundibudisa muurwere hwandasangana nahwo. Ndo zvakaita Dhavhidhi, ndo zvakaita kuti akurire Goriati. Wakashandisa nzira imwe chete iyoyo. Wakati, Mwari wangu wakandibatsira pandakasangana nebere, ndikasangana neshumba, uchandibatsira kuna Goriati uyu. Haleluya. Zvakanaka, regai tinamate, tivhare, tigosangana zvekare musvondo rinouya. Baba, ndinokutendai. Ndakutendai nokuda kwemwedzi 3 yatatarisana nayo nezita raJesu Kristu. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandinosangana naye nhasi, ndichitaura kuti mumwedzi 3 inouya vachaona ruoko rwenyu muutano hwavo, mumari dzavo, mumabasa avo, mumhuri dzavo. Ndinovaropafadza iko zvino muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatisanganei musvondo ratakatarira iri. Muchava nesvondo rakanaka. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen.
makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Mufudzi Chris vakatizivisa kuti mwedzi wachikunguru mwedzi wekuseka, mwedzi watichasangana nezvishamiso zvakawanda muupenyu hwedu. Hanzi maropafadzo achakaruka auya patiri, mikana ichakaruka yangovhurika. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kune vasina kukwanisa kupa mpiro yenhendo, makasununguka kuipa nhasi, tiri kutenda Mwari pamusoro pemwedzi mitanhatu yapfuura mugore rino. Tiri kunamatawo pamusoro pemwedzi mitanhatu yasara. Tiri kutarisira kuita mabasa makuru pamwedzi iyi, ndiko kusaka tiri kupa mpiro iyi. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube, panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota chikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kuti titumirei SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupe